Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV ndichikuudzai nyaya yasiya vanhu vemunyakapupu vasisina matemukanwa nekuda kwenyaya dziri kuitika munharaunda mavo dzekungowanika mhuri dzakapondwa. Musi wa2 December takakupai nyaya yaGogo Megina pamwe chete nevazukuru vavo Tracy naAliet avo vakavigwa musi wa2 December ikoko kunyakapupu kuward 3. Musi mumwe chete iwoyo mashoko atiri kutambira ndeyekuti pane mudzimai akapondwa pamwe chete nevana vaviri vakazoonekwa mushure memazuva 3 nhunzi dzakutoti tare tare pamadho emba idzodzo nekuti pakanga pasina vanhu, murume weipapo asipo. Taita hurukuro naTawanda Zimuna uyo anove ndiye murume ane mudzimai akashaya pamwe chete nevana. Regai tibva tapinda muhurukuro yacho. Halo. Nematambudziko kababa emhuri yenyu. Aoneka. Kumana ini ndiri mutori wenhau. Ndonzi Sylvester Tapumane, ndoshandira kuSly Media TV. Right. Ndiri kuHarare. Hongu. Ndakada ngotiwo tikokurukura zvishoma nedambudziko ramasangana naro pamba penyu. Anoti mukatanga kuti zita kuti muri kunharaunda ipi kuGuruwe? Ndiri kuNyakapupu. Kune zvemawadhi kwandiri? Kune zvemawadhi tiri muNyakapupu. Nyakapupu wadhi chi? Wadhi 10. Zita renyu rakazara ndiani babangu? Zita Tawanda Zimuna. Tawanda Zimuna. Zimuna. Nematambudziko emhuri yenyu baba. Zvakaitika riini izvi? Maonera zvinofanira zvakaitika chipiri nekuti inini ndanga ndisipo ndatozofonerwawo ndichinzwa kuti mhuri hapasisina ari nezuro. Saka vanhu vakapedzera kuona vari kutaura zvekuti vapedzera kuona chipiri kusene ndopa vaitaura nevanhu ivavo. Vachitaura nemudzimai wenyu? Mudzimai wenyu zita rakazara ranzani? Anonzi Pamela Chipangura. Pamela Chitongora. Pamela Chipangura. Chipangura. Tikunzwa zvekare kuti pane vana vaviri vakashaya. Vanonzi ani nani? Pana Tawanda Jareva na Mukudze Chipangura. Alright. Vana vese ava ndevenyu imi nemudzimai wenyu? Wani mudiki ndeye wangu ane gore ne5. Mumwe wacho ndowaSambadi. Alright. Vanga vachigara vese mamuchigara navo vana ava pamba penyu ipapo? Vasikana here vana vashaya? Vakomana vese. Vakomana vane makore mamuchiti vane makore mangani? Mukuru ane 7 years, mudiki ane gore ne5. Saka vakatanga kuona zvichiitika izvi baba, ndine urombo nekukubvunza mibvunzo yakawanda semutori wenhau tichida kumbonzwisisa zvinhu zviri kuitika munharaunda nekuti hachisi chiitiko chekutanga takabvako kuswera nezuro musi wechipiri iwoyo tichichengeta Gogo Megina pamwe chete naTracy naAliet. Saka zviri kuratidza kuti pane zvinhu zviri kuramba zvichiitika, saka toda kuti ienderere mberi nekuramba tichizviburita kuti tigona kuti hurumende nemamwe mapazi vangapindire sei. Muchandiregera nemibvunzo yakawanda muri panguva yakadai yekuchema mhuri yenyu, asi handisi kutora nguva yenyu yakareba. Saka pamba vakatanga kuona vari kuti vakasvika zvakamira sei? Mwana mukomana akatanga kuona ane 20 years ndiye akavhura mbudzi ndobva dzauya area pamusha wataigara. Saka dzasvika ipapo iye asvikawo padhuze pavo ndopa akaona nhunzi mumahwindo ndopa ati nhunzi dziri mumahwindo dzichiri kuitika. Akabva asoma ndopa akaona kuti munofanira muine vanhu
vafa. Ndopaakadzokera kumba, ndokumba pamuchembere tiri panext namama. Ndobva pamba, ndobva aenda kumba, ndobva anotaurira gogo vake kuti gogo vanenge vaita sei, vakasiya nyama mumba azirichi inofanira yashata hande munoona. Ndobva vatora next door, ndobva vauya va3, ndobva vasvika. Saka vakasvika nokunosoma muchembere nekuhwindo, avawo vachisoma nekunhingiri nevaida kupinda vaiti kana mine nyama vaite sei vaibudise. Ndopa vakabva vaona ava mama vakabva vadedzera makwinja vanhu hamusina vashaya, vanhu vakatofa. Vachizotarisawo ndopo vakaonawo musoro kuti munhu apa sisina vanhu vakafa, vakutoona nhunzi. Vaitarisa nepahwindo ko sei vanga vasingapinde nepadhoo? Aiwa, vanga vari vamwene vaitarisa kuti noti vakaudza somebody wanowirirana naye kuti imi michienda munonitarisira mumba umu. Saka mhenowo zvakakurumbidzawo kuti vakurumbidze kuti rege nditarise nepahwindo, asi uyo anga atumiwa aienda netarisa nemukati nekudhoo chaiko, akatotarisa nekudhoo. Zvimwe zvavakakwanisa kuona zvinoratidza kuti kana kuti pane zvakaitika kwavari, vanga vakarara sei mumba umo? Kwachete kwagogo Megina vakanga vakarongwa pamubhedha umwe chete, ava vanga vakarara sei? Tikuedza kutiresa kuti vanhu vamwe chete vakaita izvi. Ava vanga vakarara pamitresi, vakarara nedumbu, vangorara nedumbu, musoro uri pasi, wakatongotsamira pasi. Vese semode vakangodaro kuti amai vari nechekumadziro, mwana mudiki ndobva ati pakati, mukuru wacho ndobva ati kunze, asi vakarara nedumbu vese. Pane here zvimwe zviri pavari zvakafanana nekuti tainzwa kuti vekwagogo Megina vakanga vaine kuratidza kuti pane zvakaitwa muhuro mavo, iva venyu, mhuri yenyu yakaonekwa yakaita sei, kana yanga zvanga zvichiri kuoneka? Ini ndakapindawo zvangu ndakaonawo mbichana vari kuratidza kuti vane matuzu, asi munhu wandikakwanisa kutarisa mudzimai ndiyaioneka matuzu paruoko apa nepanotangira bvudzi pagotsa, pakuratidza kuti pane matuzu kuti wange munhu akatsva. So pangoita matuzu ndozvo mamiriro azvikaita. Anozoramba ndichitarisisa bweze vanhu vanga varitoratidza kuti vakushata. Ndabva takumidzwawo kubuda. Saka kubva ipapo imba yakangovharwa makamirira mapurisa? Yakangovharwa, vakazosiya vataura kuti aiwa pachiregedzai kupinda, vapinda ivavo vaona kudhaya, kwasara uchangoya polisi mangwana ndio chavazoona mutumbi ichizotakura mutumbi. Ava vakauya kuzoona vakangoona ndobva vasiya vakadaro, ndobva vadzokera vakati veforensic ndo vachauya? Polisi yakatouya ndio yakatotanga kupinda, ndobva vaona, ndobva vati imi mipinda isaka kwazopinda inini nanasekuru vangu 2 naatete vemukadzi varipo 2, ndo vakapinda zvirozatiofaiwe vasiri mapurisa, vanhu vakapinda imomo. Pamba pari kuratidza here kwagogo Megina kwakaikwariradza kuti pane matsimba emota akambosvika ipapo, penyu pamba pane chiratidzo chakadaro here? Apa hakuna, mota isvike area iyo inotoperera parefu pamwe zvekuma 500 meters kunzira yemota. Saka ikoko hakusvike mota, saka vanofanira vatongoshandisa tsoka kusvika vasvika ipapo. Imi sekuona kwamakaita, kana kuti mapurisa achionawo, anofungidzira kuti chii chakaitwa kumhuri yenyu mapurisa? Mapurisa haana zvaakazokwanisa kutaura, akangokwanisawo kutaura kuti chiitiko ichi chaita chiri kutirwadzawo kuno kwanyanya, ngatibatsirane tiite, kana muine zvamuri kuzivawo mukwanisa kuti tibatsirane, isu tichishandawo noukuku. Nokuti vanhu ivo mapurisa havana kubata vanhu kuti vaone kuti pane zvavakaitiwa here kana kuti kuita sei, vakangoonawo matuzi yayo nekuratidzawo kutsutsumwa kuti zvinhu hazviri kuitika nevanhu vanogona vari vamwe vemunharaunda vanenge vachiziva fomesheni kuti pamba apa hapana murume akuda,
apa pane vakadzi chete. Vakanga vakapfeka hembe here? Vakapfeka hembe dzavo. Vanga vakapfeka hembe dzavo kusanganisira nedzemukati here kana vakakwanisa kufugura mapurisa? Mukadzi manje ndiwanisiri kuziva kuti dzemukati anga akapfeka here, asi vamwe vana vese vanga vakapfeka hembe dzavo, saka mukadzi ndiwanisiri kuziva kuti anga akapfeka here. Muri kumirira mapurisa kuti azoita ongororo yakadzama? Saka pane mumwe mwana musikana, nokuti vanhu ava vanga varipo 4, pane mwana musikana asipo ipapo, anga akatotorwawo, anga akatouyawo kuhoidhe kwamai vake, mwana womunyin'ina wavo. Haasi kutowanika panzvimbo tamuedza kutarisa tatomushaya. Ane makore mangani? Uyu handina ruzivo naye kuti ane makore mangani, asi anga kutoenda form 2, anga ari form 1 gore rino. Akutoenda form 2 gore riri kuteera. Anga unoenda anonzi ane zita rake rakazara? Anonzi Tadio. Senemu yake? Senemu ndinoziva zvinorema kubvunza mubvunzo. Zvakubatai zvakadiba pakubva pamakanzwa shoko rokuti mudzimai wenyu pamwe chete nevana vawanikwa vakafa mumba? Zvinhu zvinorwadza, zvinonetsa kugamuchira panguva iyo, zvokuti rege nditange ndinoona, unozongozvionawo wasvika kuti ndo zvakaitika. Pane pasina kutamba kuti zvaitika, hapasisina option, zvinhu zvatongoitika, munhu achadzoka kwakutozvigamuchira. Kwakutongozvigamuchira, zvinhu zvinorema kugamuchira panguva iyo. Panguva yakadai tinoziva kuti nhamo inouya munhu asina kugadzirira. Mungada here kuita chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane vanoda kubatsirai nerufu rwakadai ruchatora mazuva, nokuti forensic pamwe vachatotora kutakura mutumbi kuuya nayo kuHarare kana kuti kumuvhurwe kana kuPaguruwe? Mungada kuita chikumbiro here nerubatsiro rwamungada imimi baba pafuneral iyoyi? Nditokumbira rubatsiro because zvinhu zvakauya ndisina kugadzirira, zvinhu zvokuti anhu atezvara risati ataura nawo kuti zive kuti vaneti kudii. Saka ndaitokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti dai akwanisa kubatsirawo nemari chaiyo yekuti inokwanisa kupusha rufu rwake kusvika rapera. Ndezvipi zvinotarisirwa zviri kudiwa kushandiswa parufu? Apa pazvinhu zvakaita sechikafu, chokudya nemari yekutozoshandisa kuzobhadhara kuna naatezvara. Ndofunga kuti ana atezvara vanotoda kubhadharwa because vanenge vachiti wedu afa, because vane mashoko mamwe vanenge vachitaurawo, asi vanhu vanenge varipo paground. Saka vanenge vachitaurawo kuti wedu tinoda kuti abhadharwe because wavo hapasisina, vanenge vachiti wo uripo. Pane pachidiwa kuti mari yekutenga makofini netransport handii? Mashoko angangobuda zvawo, asi imimi nemudzimai wenyu mamuri vanhu vanga vakagarisana zvakanaka? Chokwadi. Asi pamwe dambudziko ringoripo nderekuti pamwe musati mavaroorera here ana atezvara venyu? Ndo chokwadi. Zvinowanika baba, asi tiri panguva yekuti vanhu tinonamata kuti tibatane panguva yakadai, zvimwe zvinhu tichizotaurirana nekufamba kune kuchiita nguva. Isusu ticharamba tichitaura nemi kuitira kuti tigozokwanisa kuzouya musi unenge uchichengetwa mhuri yenyu, tichibva kuno kuHarare touya ikoko tizochema nekubata maoko pamwe chete nemi. Kuitira kuti chatiri kunyanyowirawo futi ndechekuti tirambe tichiisa meseji iyoyo kumhuri yeZimbabwe kuti chenjerai, uye kana kuine vanhu vane information, isusu vemedia ndo basa redu rokuti kana kune mawitness ariko kuti vamutse mwoyo vagone kuripota kumapurisa. Vamwe vanhu vanogona kunge vaine zvavari kuziva vakapedzisira vapa malidi ekuti takaona nhingi achipfuura neipapa masikati vachitaura kumapurisa, zvimwe zvakadaro, tingoenda tichidaro. Ndotenda. Hameno kuti pane mamwe mashoko amungada kutaura here kumhuri yeZimbabwe ndisati ndakata foni, kana kuti mundipe mumwe munhu amakaona naye ari padhuze ndigona kutaura naye zvekare?
amuna ari padhuze ivava azimuna vamataura navo Albert Zimuna. Alright, nditaure navo. Mwari vakunyaradzei baba. Baba ndine urombo nezvamuri kusangana naro kudunhu kwenyu uku. Tiri kutaura pamwe chete nemi mashoko achichaburitsa kumhuri yeZimbabwe pandiri kuita hurukuro nemi baba. Imimi semukuru ari ikoko, pfungwa dzenyu dziri kufunga izvozvi? Ndiri kuvaziva zvakanyanya nezvakuitika munharaunda ine yeGuruwe. Because munomuda kuti mune vanhu vakapinda vari kugara masango vachiuraya vanhu usiku. Saka pachidai hurumende yapindirawo yaito mapurisa kana masoja kunongo vanhu vararama zvakanaka. Anoti vanhu vari kutaimira nguva dzeusiku voinga vanhu vakarara. Mauriro avari kuita tofuku kuti vari kufanira vari kushandisa mainjection vari kubaya majekiseni. Votora ropa munhu ozongosara achizvimba miri wese matuzu. Saka zvakafanana nezvekwaGogo Megina guys. Zvakafanana masvika chimamwe chete waya. Tinawo makezi ari kuitika kuti vanogona kuda kutora kutadza kuzotiza. Like zvakaita kupanyanga kuclinic 3 days ago vakasvika pashopu vakaudza vasikana vangu vari muchibudisa mari nepawindow vaya vakazoscreama vachichema ndobva vanhu vazomhanya ikoko kurama kwavakaita. Saka nyaya dziri kuitika hazvina 4 days zvaitika panyanga kuclinic. Panyanga pupu clinic apa anga ari masikati here kuti mausiku? Anga ari mausiku past 11. Zvokuti havana kutomboona mafesi evanhu ivavo? Vanzi vanhu vaidongora pamawindo vachizveneka nematochi vachiti kandai mari vosa matakshopa kandai mari nepawindo. Saka kudichema kwavakaita vanhu vakabva vazomhanya ikoko. Matimba etsoka dzavo akanga achiri kuoneka here vakauya vakashanda nepawindo? Izvo ndazozvibvunza hangu kuti matsoka aioneke asi panofanira kunge zvakaioneka. Makezi aya akatowanda ari kuitika mamwe masikati dzungudzunguva vari kufamba namabhemba. Saka kutori mamakezi kunze makasvikira vari mumunda vachisakura nevanhu 2 vanenge nemabhemba vakavhara nemabhachi mumaoko vakasungira mumaoko. Ndobva murume avarwisa atema vanhu nebasa ndobva vatiza kwamagwinya. Saka nyaya dzakawanda dziri kuitika munyika pupu neGuruwe kura kwayakaita yese. Vari kutipa muchanga makufokasa nezvaitika panapa vanobva vane ruva rimwe side nefiningi ichitiita hazvaitika kunyika pupu vororwa kana kukachuta. Pamuchaitasa zvakachuta vanorova kana kusaidi kunana Deris vachingodaro. Saka tichikumbirawo media kuti mutibatsirewo kuti kana munova munozivawo vanhu vachengetedze upenyu bhozi havamira zvakaita pazvinaonaka. Nezvikoro zvikavhura vana vanoenda kuchikoro here. Kana zvakadai zvinotyisa baba? Aiwa zvinotyisa shuwa. Konge kuti kana Sabhuku here, Sabhuku ari pano. Ndogona kutoziva zita renyu rakazara ndiani kuitira nechigaro chenyu kumusangano kana kunharaunda yemugere? Okay, ini ndito Albert Zimuna. Ndimwana waSabhuku. Ndinotenda. Regai nditaure naSabhuku. Rega ndisvike pano vatambidze foni. Alright, vanetwa neSabhuku? Vivo Sabhuku Zimuna wacho. Alright. Sabhuku. Udo pa foni. Baba. Udo pa foni. Ndataura naSabhuku. Ndasvika pavari. Alright, rega nditaure nawo. Janaka. Baba ndiri mutori wenhau anonzi Sylvester Tafumane ndiri kuSly Media TV kwara. Muri mutori wenhau. Chii chandikubatsirai? Ndangozwawo mashoko enyu mimi saSabhuku ekuti zviri kuitika munharaunda yenyu izvi muri kuzvionawo sei? Taurisai. Ndikuti zviri kuitika munharaunda yenyu muri kuzvionawo sei baba vangu zvekupondwa kuri kuitwa vanhu mukati menharaunda yamugere? Mati? Ndinozviona sei kuti vanhu vanopondwa nharaunda menyu ndinozviona sei? Tiri kuteremewa nazvo nekuti tashiya kuti toita sei vanhu ava hatisi kuvaona. Hatisi kuvaona. Chikumbiro chenyu ndechekuti chii kune hurumende kana mapurisa kana masoja?
chikumbiro chekuti chikune hurumende kana masoja. Saka chikumbiro chedu chiri kuti zvirinari kuti masoja auye kuno agare vachipoti vauye vaongorore masoja. Chikumbiro ndechekuti masoja auye aone achengetedze kuno vanhu vari kupera. Haiwa ndinotenda baba ndanzwa chikumbiro chenyu. Regai ntaure nemwana wenyu naZimuna Vadika. Ndadzoka pafoni. Tinotenda baba nehurukuro. Isusu tinozongoramba muchitipawo update. Tine tarisiro yekuti kana mabodies aenda kunoitwa forensic toda kuzenge tiripo panenge vanhu vaakuvigwa. Tirambe tichihighlighta zviri kuitika kunharaunda yeNyakapupu nekugurube. Tinotenda kana vatora mabhodhi aenda ndinokupai update zvese zvinenge zvichiitika namba dzine paWhatsApp ndanadzo saka ndinokupai. Naika. Tinotenda ndokudzai. Tinotenda vaZimuna. Maita basa ngoma tapamani. Thanks. Mwari vakunyaradzei. Tatenda. Tinotenda ngoma. Yawa. Ndiyo nyaya yatanga takakubatsira yekupondwa kuri kuita vanhu kuNyakapupu resettlement village kuward 10 pamwechete neyakamboitikawo zvekare svondo rapera iri nyaya yekupondwa kwaMegina naTracy naAliet vazukuru vavo. Iye zvino izvi ndo zvaitika zuva rekuvigwa richazenge richiziviswa nekuti mapurisa akazosvika mushure mekunge taita hurukuro iye nababa Tawanda Zimuna vachitora mabhodhis vachienda nawo kunoita forensic kuchipatara. Nekudaro zuva rekuvigwa harisati raziviswa. Tichazenge tichikuzivisai uye tichazenge tiripo tichibata maoko tiripo tichikuunzirai zvinenge zvichiitika ipapo. Nekudaro tinoti mhuri yese yokwaZimuna nevanhu vari muNyakapupu Mwari ngaakuitirei zvakanaka kuti pari zvinezvi vanhu vari munharaunda vese zvavo vakurarama vachitya. Sekutaura kwanga kuchiita mukoma vatanga tichitaura navapa varitaurawo zvekare kuti pane vamwe vasikana vakanga vatosvikirwa pashopu pavanoshanda vakada vakanzi tipei mari nepahwindo. Zvinoratidza kuti muarea iyoyoyo maakutoda kuti mapurisa aone kuti angaite sei kuti vachengetedze upenyu hwevanhu munharaunda iyoyo. Muri kukurudzirwawo zvekare kuti kana painenge vanenge vane fungidziro kana kuti vane vanhu vavanosuspekta mafambiro avasina kunaka munharaunda yeNyakapupu kana kuti vari vanhu vanogara imomo kana kuti vauye vari kuita izvozvo kuti murovere runhare pamapurisa ari pedyo nemi muchitaura zvamunonzwisa kuti tibatsirane nemapurisa kuti mhondi idzi marapatsetsetse idzi dzibatwe. Zita ndo Sylvester Tapfumanei. Ngatigarei tasubscribe tisazorasikirwa nedzimwe nyaya dzatichange tichikuunzirai nemafollow up nemaupdates panyaya dzakafanana naidzodzo dziri kuitika kuNyamapopo. Dombombe uripo mara namuru Sasa watu wote tabina muone mjira wani